See the people, they ma watch me. Say they never just say TV. Him can't stand it. Juju on this really good shit. Unovazivere vano avari kuti vauya kuzobvisa mari vaikanangana newe. Chokwadi baba ndovaziva. Zivawo. Unovaziva varume. Unovaziva baba. Ndokunzwa kamai. Aiwa anototiziva handizo kuti ndisoda kutorora baba tatoenda ma 1000 yatotonaro. Atikataurire kuti tatobhina ma $100 kuti aende kumabhoti. Tisatobhadhara mari. Baba ndisoda kutobhadhara mari. I'm so worried about this. I'm going to go to the house.